kudzikira kumashure shoma shoma. Iwe. Munogona inogona kumuka yoga. Inomuka. Inobaiwa pepe. Kai ino. Kwai inodi. Yahwaira. Kwanza no hwaira. Yatohwaira. Yahwaira. Sizopadi. Oh. Hey. Yesho. Akomanaka. Hey. Hey, asana bona mai vakadai. Imi, imota nyowani kai. Brand new. Sodera yuko munosvibisa mota. Sodera yuko. Hey. Sodera kumashure. Izvi zvinoshamisa izvi. Yes. Toda vachati na prophetess vauye pano. Uyai. Mai na baba vauye pano. So, ndokumbira kusodera kumashure, vana sodera kumashure mbichana. Vana sodera kumashure shoma shoma. Sodera kumashure. Vachati prophet na mai ndinokumbira ipano. Vanondiri kuti sodera kumashure mbichana ndakuti sodera ipandere. Pachitiko chakadai. Kila tindi yanga asitire gaya wewe kwamuri. My God. Ndiri kuti mbosodoroka shoma shoma. Vanhu vamwari ngavauye pano. Prophet. Mai na baba uyai pano. Mai na baba. Uyai. Aiwe, ndafunga baba titi naye. Munhu wamwari uyai pano. Sodera kumashure shoma shoma. Baba na mai. Vana ndokumbira musodera kumashure zvishoma. Vana sikudira izvi. Izvi zvinopedza pawa izvi. Hey. Yes. Akomanaka. Hey. Ndazouda uchema ini. Sodera kumashure. Ndipewa murume ndichateka ndineivi. Asi vakandiposti iripo. Hai, izvi zvinoshamisa izvi. Kubva pandatanga MC munhu wamwari, asi ndakambona munhu akatengerwa mota. This is my very first time. Ndisingazivi zvangu kuti mota iyi ndeyani chaizvo pakati pavo. Mati mota. Yes, amai vachitandidza vana vavo vaki. Vari kuti makorokoto nemotikari. Yes. Amai vakabereka. Zvekutorwa nameya. Yeah. Ndiri kuti nyaya yemota chete. Mirai naye hapana ngandikuidzawo pamusoro pemota. Mirai ndinyazotaura ndiri pamusoro pemota. Imi.